Inini ndinonzi Leti Ngoroma. Ndinorarama ndigere mukati menzvimbo ineyi. Saka ndichirarama ndigere pano, ndakatombogara naatete vangu ava nguva yakatoti rebei. Saka ndagara navo nguva yakati rebei, takazoita kutaurirana nehama ivatete vachitaura kuti mondisewo pamusha pangu ndigarewo ndichichengetwa nemuroora. Ungangorambawo ndichengeta here muzukuru? Ndoda kutiwo muroora ndimbotambawo nevana vake achindibikirawo. Saka tobva tavaisa kumba kwavatete, takatoti tohaya mota here atete, asi hamusati masimba kurwara kwamuri kuita. Vakati aiwa zvinoda kutofamba ndega. Ndatova raiti, tobva tasumudza atete edu, vavaenda kupi? Kumba. Mwana akatakura zvinhu zvavo tikanoisa kumba kwavo. Aiwa vanga vakutogara kumba kwavo, uye muroora anga akutogarawopo achitochengeta amwene vake. Apa vakashayika vhiki yapera. Ivhiki yapera yavakashayika yavakachengetwa iyi. Saka ndopa akabva vazonyanya kurwara. Ndaitomhenda chinovaona pairwara mai yangu, ndichitoenda kunovaona. Ndichibva ikoko ndichidzokerawo kumba, munin'ina wangu akatombotorawo mubatsiri wokuti vawedzerwe drip. Vachiwedzerwa, aiwa vakatomboita, vaitoti vakawedzerwa drip vaitoita sokutoti simbei. Saka pavakazofa nerimwe zuva retatu ndabvako, atete ava ndakavasiya vari right. Saka pavakazongofa apa ndopakaponorwa nyama dzavo idzi, kana kuti makonzo here kana kuti chiwo, ipapo takashaya kuziva kuti chii, nokuti wakakwapuka apa. Ndoti muganho kwapuka here vantu kudyiwa koko tinyatsotaura chinzwanana. Inini sokuona kwanguka kwaita fanika kukwapuka nyama idzi. Saka tisingazoziva kuti gunzo rinokwapurawo nyama rakadii. Apa pavapa zvichienda uku kuno kwavo, iko kunoku zvakagumira iko kuno kudai, zvakakwapuka kusara nyama yatsvuku iyi yakuratidza kuti kwapuka. Isisu seveukama kana tichitora, isi takangotora kungoti pamwe makonzo apinda akangodyiwa semunhu anenge asitambanuke munyama yake. Mumba mavo maipinda makonzo tisinganyebirani. Saka kuti ndifungire chimwe chinhu iniseni ndirini, handina kukwanisa kuzvitora, handidi kutora zvisipo. Ndakangofungira kuti makonzo angoona kuti munhu haachapfaka nyika, hachisina chokuita, anobva awana kamukana wokudi wokuruma. Pavakafa tete venyu vakambosara vari vegere kana kuti sepanhamo mune muine vai vanorindirira Chitunha? Ipapo ndo pakaita mambara, nokuti zuva ravo rekushayika iroro hapana akarara mumba mavari. Ipapo vakarara vega, ndo pakaitika mambara, nokuti aivatarisa wacho akazofumomuka useni achinovatarisa akaona vatonyarara uye vakwapuka kwacho ikoko. Ndo pakaita mambara yacho iyokuti dai takazivawo takatadza kuzviita, taifanirwa kuvachengeta sezvataingoita pekutanga, kuti vasasvikire panguva yekuzosara vari vega. Ipapo izvi zvinogona kunge zvichibatsirwa, asi kuti tinenge takutotiwo isi tokumbirawo rubatsiro, nokuti tisingazoziva kuti munhu anenge achireketa kana kuti makonzo zvavo angouyo akaita izvo. Saka tiita kutokumbirawo rubatsiro, kuti tinotodawo kubatsirwa kuti tibatsirikane kuti chii chakakonzeresa kudaro. Ani maona ukaona junior mudaidze taswera maswera, mutodawo rubatsiro kuti muzive kuti chii chakaitika. Tinotodawo kubatsirwa nokuti hatituziviwo. Zvinowanikwa munyika hauzoziva kuti munhu akasvika akaita zvake here, kana kuti izvi zvakangowanikwawo kuonekwa kuti munhu kana chii chakungokonzerwa kudaro izvo, munhu asvika nguva yake. Kusvopoka nditi kusvuka makanda. Svuka makanda. Ndikada kutaura zvimwe zvokuti chakavanzika. Aiwa, hondo yakangomira ipapa pakuziva kuti munhu afa apa.
ipapa kushuka hapana kufadza munhu wese, hapana kufadza papo ndo pakaipa. Kana kuratidzwa bhodhi iyaya yekuti vanhu vaone, havana kuratidzwa, havana kuitwa board view, havana kuitwa bhodhi view iya, haina kuitwa. kureva kuti panga pakatoipa ka Nokuti takati voratidzwa seiwo munhu akadai so, vanhu vanoona sei? Inini hangu ndichitokumbira ruzhinji rweZimbabwe, kune vanobatsira, kune vamwe vanobatsira varimo mukati umo hatisingazivi. Ndinenge chitokumbira kuti vatibatsirawo pamazvinhu zvinoitika mumusha zvakadai, kuti hapana chinhu chakaitika here chichiitwa nomumwe munhu. Ipapo hatingarere nyoka kuti idye tiripo. Aiwa, ngazvibude pachena. Kana pane munhu akaita mushereketwa wake, aiwa, ngaaonekwe kuitira mangwana. Anoramba achiita zvaakaita izvozvo munhu iyeye. Saka ngazvibude pachena. Tinoda kubatsirwawo isu, vatibatsirewo, anoziva, ngatipe mazano atibatsire papo. Takaona zvigunwe zveuku izvi zvanga zvangosara tubhonzo chete Zvakasvuka. nemaziso pangakapinda zvigunwe zvekugumbo rekuruboshwe. Zvanga zvasara mabhonzo zvese zveuku zvitatu zvekuku zvitatu ira kuti zvina zvamakaona zvese izvi zvigunwe zvese zvegumbo rekuruboshwe. ichi chihombe ndochasara padiki ichi. chihombe ndo chasara padiki. Chimwe chamakaona chii zvakarama? Ndizvo zvandakaona. Zvimwe izvi zvazviri zvokusuka. Matsanangura nyaya yemaziso. Mati maziso anga akaita sei? Anga akaita kupinda mukati.